Pano papaiva Pokari audiobooks. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Atsunzunya rega atsikwe. Dariro 2 musoro wenyaya. Children, take your turn to build Zimbabwe. Mangwanani ezuva rinotevera mugovera nguva dzave kuma10 mumba mamasamba natsaurai zvekare. Masamba. Ini ndanzwa nenzara. Zvandakasvika pano nezuro ndakasvikodya here ini. Munobvunza ani? Iweka, mumwe wandingabvunze wandinogara naye muno ndiani? Kana muchibvunza ini, sadza renyu riri apo iro. Achinongedzera ndiro dzakakwidibirwa dziri pacoffee table. Idyai. Riri kutonhora iri. Achibaya sadza nemunwe. Ndogodya munya nokuti zvaita sei. Ndava tsvimborume here. Kana makaroora mukadzi wenyu akabika sadza akaisa patafura ipapo richipisa uye rakaiswa ipapo nguva yaraifanirwa kunge rakadyiwa, handibiki rimwe iroro risati radyiwa. Handiite basa rekubikira sadza rinodyiwa nembwa mumabhini sezvinonzi ndakaroorwa nembwa dzemumaraini. Ino inguva yebreakfast. Saka vanoda tii, chingwa nemazai vomirira. Zvava pedo. Asiwo zvesadza iri risina adya kwete. Mukaona ndava kubata mugoti, inenge yatove lunch. Kunwa tii, wakambonwa doro. Unoziva chinonzi bhabharasi here iwe. Chibika sadza ndiende. Rally iri kutanga na 11 o'clock. Zvino unoda kuti ndinorova slogan ndiine nzara. Modyaka irori raoma. Ndiro risingakurumidzi kupera mudumbu. Zvino mochizonyatsarova slogan dzenyu mudumbu muchiremerera semamedza saga resimende. Asika, kana marova slogan dzenyu musakanganwa zvichemo zvamadzimai. Zvechii? Zvekuti pasi nevarume vanobikisa vakadzi vavo sadza risina anodya. Manzwa? Okay, yapera iyo. Ko Peter akauya here? Arimo mumba makomo. Akasvika pano nguvai. Makasvikirana wani, asi hamuna kubva mese. Tichibva tese kupi? Hameno, ndinogoziva sei imi makasvikirana nguva imwe chete, pasina achaziva mumwe nokudhakwa. Mumutsa auye pano, ndinoda kutaura naye ndisati ndaenda kurally. Evo, ndisiyei zvangu ndigadzirire bhurakufesa rangu. Masamba achidedza. Iwe Peter. Peter? Hakuna mhinduro. Iwe Peter, haunzwe here? Asi wakafa. Peter ari mumba make. Baba, buya lapa. Peter anooneka achipinda mumba yokutandarira, achigadzira mabhatani ehembe yake nokupukuta maziso. Masamba anoramba akamutarisa. Yini ndava? Uri kurwara? Peter akamira pedyo naMasamba. Kwete. Manje yini ndava maziso kutsvuka, fanika agara mubhodhoro reraspberry. Ihope baba. Ko, mukanwa kunhuhwa so yini ndava kuita sowarara uchidya dehwe rechidembo. Une bhabharasi aikona? Handina bhabharasi ini. Zvino chii? Ihangover. Handizive chinonzi hangover. Hauzivi chinonzi hangover? Achinongedzera kumeso kwaPeter. Icho chiri apo icho. Sit down. Peter anogarawo pasofa nekune rimwe divi. Peter. Baba.
pawakapedza grade 7 ndakakuendesa kuboarding kunoita form 1 zvakanaka-naka. Handizvo? Ndizvozvo baba. Right. Mari handina kubhadhara here? Makabhadhara. Zvino uri kutsvagei pano pakati petemu kudai vamwe vari kuboarding? Handiti kuboarding kwacho ndakabva. Zvino ndava kudzidza ndichibva pano pamba seday scholar. Ko wakabvirei? Peter haapinduri. Ndati wakabvirei kuboarding? Peter haapinduri. Chinzwa mwanangu. Iwe hauna kungobva kuboarding. Wakadzingwa nenyaya yekuputa mbanje. Ndiri kunyepa here? Asi kwaiva kundinyepera. Okay. Pawakadzingwa pacho panewo here chimwe chinhu chawakadzidza nezveupenyu? Peter haapinduri. Ukapedza form 4 unoda kuitei? Handinyatsoziva, asi ndingangotsvaka basa rerudzi. Ndinoda kuita apprenticeship youmakanika. Unoda kuita makanika? Naika, zvakanaka. Zvino chindiudza kuti unoda kuita makanika wokukanika pfambi dzaunoswera uchitamba nadzo siragi mumabhawa here? Usingaende kuchikoro kunobva umakanika wacho. Amai vako vanofunga kuti mwana aenda kuchikoro, izve iwe unenge uri mubhawa. Kuita here koko? Zvichida hauna zvako kundiona. Asi ndakakuona uchitamba siragi mubhawa, wakakombwa nepfambi. Achisimudza zvigunwe 3, 3, 4. Chete kuchikoro kwedu kune hot sitting. Saka temino tinodzidza masikati kubvira na2. Hot sitting handiyo inotinwa doro. Matatya ose asina shungu nechikoro ndizvo zvaanoita. Hauendi kuchikoro nekuti kune hot sitting. Alright. Asi zvaunoya pano pakati peusiku, imhosva yekuti pano tine hot sleeping here? Chinzwa, basa roumakanika ibasa rakanakawo chose. Asi vamakanika akafunda. Nyange ukaita kondakita webhazi, iva kondakita anogona kunyora matikiti nyangwe bhazi richimhanya makiromita 100 per-hour. Ini ndiri politician. Zvinodiwa nenyika yedu mune ramangwana ndinozviziva. Nyika yedu inoda vanhu vakafunda kuti igobudirira. Ndimi muchava vatungamiriri venyika ino yeZimbabwe kana isu varipo iko zvino tichinge tazorora. Uri kunzwisisa zvandinoreva? Wongu baba. Usangotarisa apa. Tarisa mberi uko. Mino yako ngairege kuvharidzira maziso ako kuti usaone upenyu huri mamita 5 kumberi kwako. Achinongedzera mufananidzo uri pamadziro emba. Uri kuona mufananidzo uri pamadziro apo? Ndiri kuona baba. Wakanzi chii? Verenga. Pakanzi, children, take your own turn to build Zimbabwe. Right. Ndimi machildren acho ari kurehwa imi. Ndimi muri kunzi muvake Zimbabwe imi. Muchitevedzera gwara regutsa ruzhinji resocialism. Munofanira kushandisa maoko nepfungwa dzenyu imi mukavaka Zimbabwe iyi. Zvino maoko kana achita basa rekutamba siragi chete, pfungwa dzichigara dzakapfuhwirwa neoverdose yembanje, unovaka Zimbabwe yorudzi. Asika baba, ina handiputi mbanje. Hauputi mbanje? Fodya yandinosinzwa ichinhuhwa pano apa ine munhuhwiro wayo uri wega nderudzi. Zvichida iMadison yenyu yamunoputa inenge ichikunhuhwirai. Rubbish, stupid. Ndatanga kuputa fodya nhasi. Tsaurai. Achideedzera ari mukitchen. Haufaniri kupindura baba uchidaro Peter. Amai vako havakudzidzisi kutaura nababa haikona. Bokoroshiti. Panombonyararwa.
Chepiri chandiri kuda kuziva ndechekuti wava kuda kuroora here iwe? Kwete baba, asi handione kuti chamuri kundibvunzira zvose izvi chii. Ndiri kubvunza nokuti ukama hwawava nahwo navabvuvi handizivi kuti ndowei. Handina ukama ini navabvuvi. Zvino mwana wavamuprofita vaya waunodanana naye unoda kumudii? Achideedzera kune mudzimai wake, iwe haaziri iye mwana wako wakati anodanana naMaria here uyu? Tsaurai achimira pagonhi repakicheni. Imi ini handina kuti anodanana naMaria. Ndakati ini ndakanzwawo zvichitaurwa namamwe madzimai kuchechi kwedu uko. Zvakare ngatitaure nemwana zvakanaka, tirege kuita zvehasha naye. Masamba kuna Peter, chinzwa iwe datya romunhu. Amai vako vati ndinyatsotaura newe zvakanaka. Saka zvandinokuudza ndezvizvi: siyana nedoro rauri kunwa iri, iwe uchiri mutete kudai. Siyana nembanje dzauri kuputa. Siyana nehure chihedheni riri kukuhodhera mbanje dzekumusha kwaro kwaMutoko. Wanzwa? Mbanje dzekwaMutoko hadzitambwe nadzo. You are committing slow suicide mfana. Pano handidi vanhu vanoveurwa vhudzi. Kana iri mari yavamuprofita inobva mugurosa mavo yauri kupiwa, zvikande pasi zvidyiwe nembwa. Wanzwisisa? Muprofita uya anokunamatira kuna sazita wake St. Peter ukapenga iwe, anombonyarara. Ini religion yangu iMarxist Leninism inotevedzera gwara regutsa ruzhinji resocialism. Zvino iwe ukamitisa Maria, tinodyidzana sei naye pano apa? Haadeka kunzwa nyaya yesocialism iyoyi. Isu vanotevera gwara regutsa ruzhinji tinoti pamberi neutano kwavazhinji, asi ivo vachiti havaende kuchipatara nokuti kufa kwomunhu kunorongwa naMwari. Saka hapana chipatara chinofanira kupokana nazvo. Isu tinotevedza gwara regutsa ruzhinji, tinoti pamberi nedzidzo yemunhu wese, mukuru nemudiki, asi ivo vachiti pasi nayo. Mwari hadi munhu akafunda. NdiMwari upi akataura izvozvo? He? Iye Maria wacho uyu anoita fomani. Haana kumbopinda chikoro, akarambidzwa navabereki vake. Saka iwe uri kuda kudyidzana nezvigananda. Peter haapinduri. Tsaurai achiuya netirei yebreakfast ravo. Unozviziva here zvinonzi zvigananda zvacho? Kwete amai, handizvizivi. Masamba kuna Tsaurai, iwe unozviziva. Zvipi zvandinoziva imi musina kundiudza? Mapofu, zvigananda zvivanhu zvinofamba segakanje zvichiita nhende shure. Muchirungu tinozviti mareactionary. Saka pasi nezvigananda zvisingadi progress. Right. Saka uchinge wazofunga kuti nguva yako yekuroora yasvika, wozondiriudza ndozonokunongedzera maticha nemanesi akazara muno mese umu. Tsaurai achidira timu komichi. Munotaurawo zvisina basa imi. Makanzwa kuti hakuna manesi kana maticha? Kana variko handina basa navo. Handidi zvangu kuti mwana wangu adanane nezvigananda. Handidi chikwambo chechiprofita pano. Chinonetsa. Saka kana wazvinzwisisa zvandareva, ndichaona zvauchaita kubvira iko zvino. Achinongedzera munya uri pasi pecoffee table, chidya sadza rawakasirwa namai vako iro. Rakakadya nezuro akapedza, iri nderenyu. Anogona kunga akadya rangu akasiya rake, raiva nemazita here? Nderenyu iro baba, ini rangu ndakadya rose ndikapedza. Ingodya chete wakanyarara, haunei nazvo. Futi rava kutonhora iri. Endaka kukicheni unodzisa, aikazve. Unoda kudzisirwa nani? Unofunga kuti mukadzi wako here uyo?
chiparadzanai vaviri imi mabvirana kave kare. Ndatenda nekuteerera kwenyu.